Sama hamusi kuhura. Ina handisi kuhura. Hamusi. Hamusi tengesa hura. Chi? Hamusi tengesa hura. Ayo handisi. Daidzai vana. Wakaya kumba. Ayo usachema ko. Ausuro. Taura ausuro. Ndisekurera. Mama wati ndisekuru. Mama wati ndisekuru? Wakanga wari pai? Wakanga wari pai? Mumba pai? Mudani mumba pasofa. Awa ndiani unyina mama. Andwasi. Mwana angaziye kuti ngomdai sovati ndikaona. Muta mwana akochwa ero ne. Aunyare ere. Ani ndichifidiro tonyara pamusoro chifidiro tonyara chifi. Mwanangu wadzoka. Munhu wakwamona ari pai? Mudani mumba masofa. Pamasofa. Kundazomuona munhu? Ndiye. Alright. Endai. Ndaba mwanangu. Upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko vakadzi muita sei vakadzi. Much thanks to Chief Bushu, who always affords us this opportunity to shoot these court proceedings. Today I've got a very important announcement to make to those who have any data bundles amangara kumusha vamwe they cannot access Facebook ne high quality network speed what. You can also download these videos on WhatsApp. My video anokwanisa ku download on WhatsApp. Wotowaona pa WhatsApp type. We have got our WhatsApp channel. It's now on 2,000 followers. I'm pinning the link. Unongono press a link rajo unobotinda ku WhatsApp ma update yaninga kuya ku WhatsApp. So chungo follow wai link iro runo direct ai mama to ma followers pa WhatsApp channel redu, and you will be able to receive Maziko TV updates right in your WhatsApp platform. Isn't that nice? Without wasting much of the time, let us get into the video. I'm sorry Shangami. Ini ndine nyaya yangu ya baba. Pari kundinanga chipfambisa kandoda kuti andibudiro pachena. Baba ndiani wewe? Murumo. Saka ndine nyaya ni murumo. Makati baba ndiwo anaziva kuti manje hapana vamusikuirira. Aiwa atotanga nyaya. Ngavatangise nyaya isusu tinoda pana respect. Ndozvinza ndo emphasize. Mawe kuzobatanidzwa muna kuzoparadzana. Saka mangoti baba the moment unoti babaka natobuda kwauri. Sandira kuzwisisa. Pamusoro Changamira. Ini ndaiona nyaya yangu nemurumo wangu. Ndandibudiro pachena nenyaya chifambisa ari kundikomera. Rugara mese. Aiyo isusu ndikona mama. Muri kona amai wenyu. Akakudzingai? Alright. Pamusoro Changamira. Nyaya kutaura ine taure sese nyora nyaya kutaura ine vana mukati nekuti ina ndiri kuchipatara kuharare. Ine vana mukati? Vana vako? Vangu ine mukadzi. Vatoripo vana vacho. Saka ndakaenda kuchipatara. Taurisai mukurongo. Ndakaenda kuchipatara kupare nyaka. Ndakazodzoka musa 22 ndisangana nemadzimai angu parodhi achitakura mukoma wachirwara kuenda kukaranda. Ine kunaenda kumba. Ndaenda kumba ndagara uyu mukadzi wangu akazobva kukaranda akaenda kumondora kuchengeta mukoma wakairwara. Ndakazomufonera ndikati achiuya kunokumba kutoreka mwana kadiki kamusikana kari kufana kumwezi. Kana anga ndasara nako uya aenda nemukoma wake. Ausitaurisa chamai? Mukunzwawo ine? Ndati ndakabva kukaranda kupare nyatwa ndakaenda kupare musi wa 14 January. Ndakazodzoka musi wa 22 January. Ndo musi wandakasangana nemadzimai angu murodhi. Ndatokumbirwa nababa mukuru wangu inokaroora mukoma mukadzi wangu kuti vaperekedze musisi wako kukaranda kuchipatara. Ndo pandakaburukira murodhi. Moti andikuburuka ndakakwira madzimai angu bwaenda. Ndo ndaenda kumba nemhuri. Ndasara kumba nemhuri madzimai angu akazenga agara kumondoro manje akuchengeta mukoma wairwara. Ndo pandafonera ndikachiuya kumba kuno kana kuchengeta mukoma wangu. Muye mutorechi mwana diki kuno. Ndo paakauya turokuro kaiti ndamushamba. Ndo pandakamutaura nevana vangu ndikati zvamenyu auyechi usiku sekunetsana kwatoita maswere nyaya kuyafunga usiku. Vana vangu bva nyara akati vanouya masikati 2 o'clock vari mushamba. Pamakasvika half 7. Kuma 6 ndo pandakaudzwa navana vangu mai dzemanheru. Zuva ari kuuya rachero. Apo vana vangu akatsindidza kuti saudze baba wenyu kune munhu akauya papi panapa panapa. Saka vana ndipo vakanditaurira mai kuti dead. Une murume watakaona akagara namama umba taifunza kuti ndimi mabva kupi kuchipatara kuharare. Vana vamanyira mumba vachungurwa namai vavo kutsanangura kwandakaitwa navanhu vachungurwa namai vavo zvikanzi mhorisa yasekuru vari mumba
wasvika kugara mumba mune masofa mune vana muna sekuru vaiva kuni sekuru nanhengi nemadzimai yangu aya. Murume uyu pati ada kuenda kuchishapa apakumbira mvura bvapfugamira nemadzimai yangu sezviri masomani nevana vangu ane mugona vabuda mumba vadirector road yekuenda kushapa kwandirini kusanga padirector road yekushapa ndeiyi madzimai yangu pasina nguva murume aenda ndobva udzowana wangu kuti ini ndakuenda kuchigayo kweri kwandakatengesa chibage da kutora chibage mari yangu yechibage madzimai yangu haana kuzoenda ikoko abhatera kwakandachi murume uyu pane imba yavakatosvika vaifunza kuti ambuya pamba ipapa havapo bozi ambuya vaiuya pamba pangu ini vachikumbira mapadza vachienda kumarikicho ndo imba yavakatanga kusvika murume uyu ndiakatanga kusvika pamba ndobva ataurawo statement raakataura kuna ambuya vavo ava madzimai yangu akazosvikawo futi ikoko pamba paipai ndobva ati hamashandi muripo ndinotore huni dzakatemwa nabainoki pamusoro apo ini kana huni dzandakatemachi hapana pasina nguva vana vangu manje vanga vasiwa kumba kwekwe vabuda vese apa vasiwa nekamwana kambuya vaivai kuimba kwangu kwavasvika kamwana kaikai vakati ndiperekedze kumba vana vangu vabva pamba futi vakuperekedza kamwana kaikai ndipo vakasangana ambuya vaivai zvikanzi imi mwana mukutera mai venyere zvikanzi aiwa asi kutera mai tikuperekedza mwana wenyu upi uyu ati anotya pachibonda apo pozana imba yekupedzisira zvikanzi aiwa amenyu vabva pana pachitora kuenda kutora huna zvikanzi ingakumba vatora kuenda kuchigari vana ngubva adzoka ndipo vakadzokera vana vadzokera vana pamba murume yabva kumba uyu akabva abva kumusoro futi kwekwe achimhanya apa asvika kubvunza futi mwana wangu pamba futi kuti iyo rodhi nenda kwachakunda iripo here ndai zvikanzi iripo here ndai zvikanzi ine mudzimba dzavanhu zvikanzi zvikanzi vasina kuonekwa achidzika pasina nguva amai acho vari kusvika vakabata zembe nehunwani huni yacho iripo pano saka ndamubvunzawo madzimai angu auya ndikabva ndatora foni yake ndaudzwa nenyaya kuti ati munhu mukamuona munomuziva here kana ndakabata foni zvikanzi atinomuziva pandavhura foni yemadzimai ava haana kuziziva kuti ndaudzwa nyaya ndandaona foto ririmo rakakavigwa kumaimeji ewhatsapp foto reriye futi rakatoiswa palavha ati video maker display yangu inini remadhongo ukaripureya chikomba chei chiri panumber 4 ini ndiri kupedzisira ndakagara ati display ndiyangu ini ratozodhirirwa nevana vangu ndapindanegametoalidhirita sedenda chakuraechangani chandakazokwanisa kuita umbo foto remunhu wacho ndikanwa fotokopa ndida kuona date foto yakapinda foni ndiye munhu wacho saka madzimai yangu kuvabvunza kwandakaita changamiri kuti ko munhu akauya pamba ndiani madzimai yangu ari kuramba kuti hapana munhu akauya pamuyambi saka nyaya yangu ndakazoipiro changamiri village kuvillage ndakamira ana sekuru saka ava havana kuzodzoka pakupepa mukoma wavo havana kuzodzoka pakupepa mukoma wavo vakabva kudzoka kwavo kutodzoka nekudaro kuti ndivabudire pachena uko kumusha kuvillage vakatomirirwa nekomiti nana sekretary ana sekuru vacho vakatomirira kuti achauya tigare pasi amaimozikutisa zvikunwe ndo mamiri akatanyanya dare vachibva kwakumukoma kwavari kuchengeta mukoma akatoshaya february ezvitu muna april akabva pamba kusa 22 mukoma akatoshaya february akatovigwa tatova nemubvunzo kudhara ndakachibva kumusha sokutsanangura kwaita murume inde zvakaitika ini ndakatumwa kunotora malemoni kumba kubva kumondoro ndichiuya uko ndakaya kunotora mwana ndaya kunotora mwana mubvunzo wangu uri ngoda hungu kwete ndati mabviro amakaita kumusha ndokutsanangurwa here kwaitwa nemurume wenyu hakuzi chitaura inini mauriro andakazoita kumboko ndaenda kukaranda tadzoka ndopa ndakanzina namama vafona kuti utori mwana mudiki ari kundinetsa ini ndopa ndakanzina namama uye nemalemoni asisi wako ari kurwara vakuda malemoni because vauda kudya zvezvine chii zvine malemoni ndopa ndakati ahura ndikuunzire malemoni muitangira padumbu amai makubaya padumbu isati sotibaya padumbu mazozotana murume wenyu mazvinozvataura vera pamaurira wakaya munhu vana vakaona vakaita sei ndinoda kuti murisa sekuru ndisana ndabvira kumashure kuti ndizeyakwamabvira aiwa dzokerai pamvumo kuti muzienda kwasisi akakupai mvumo vakaenda kuparire nyato tikaenda ndikatonokonfirma kuparire nyato pokutanga pandanzwa kuti zona 400 esimbi ndobva ndatoti akuna ava handei ndobva taenda ndokuti hanzi aiyo munosudzuka muna january ndobva ndazoti mari yebhasa haisi kukwana saka toita sei ndipo akati yebhasa ichinoimboripo here futi haisi kutombokwana ndobva ndakamuka kuseni inini ndakaenda kumarainowa ndaifungira kuti ndokwanisa kukwereta kwandaida kunoisa chibage voti mainoki chibage chikutonetsa mazuva ano ndobva ndaenda kwamai muna chama ndasvaka ndati ndipewo $10 uri mangu aende kupi kukaranda ndakasara ndichionga ndinokupai chii mari yenyu wabva wati ahora iti ndofana ndakadzoka kuseni nibva ndawapa mari wabva waenda kupi kuparire nyato
vaenda kupare ndakasara nomwe mukadzi pane zidzopa munhu anoenda naye kunoonga inini tichienda kunoonga kwekuyi kuti nditsvage mari nditere baba wako Harare ndipo vakafuna itoti amai Enoki ndanzi kunokukumbura nga ndichakwanisa kugadzirika izvi ndipo ndakati achindimirira ndingoya ndione sisi wangu vari kurwara ikoko obva wati alright inini ndobva ndango vandifonera kuti sisi vaivai ndobva wati zvona inini hachakwanisa kuti amai inini muye kunoko ini ndakuda kuti mimi muchienda nasisi wenyu kuparire kunge kukaranda nokuti havasi kunzwa muchipamwe zvokuna kuti zvoparesheni saka zvinoda hama yemunhu iripo ndipo ndakati achitaura nangirikini nabamunini wenyu ari ikoko kuti muwaudze kuti hanzida kutakura amai inini ikoko bva wati ahorai ndobva wataura nabamunini bva wati bamunini sita kutokukumbirai tochinokusiyai kumba totora amai inini woperekedza sisi wako kukaranda zvakinzi ahoraiti ndobva wauya zveshuwa takasangana pana Nyandi ivo vachienda kumba ini ndichienda kukaranda tadzoka kukaranda vatasvikira kumhondoro ava ndopa vakafuna ite utore mwana mudiki ndopa ndaenda kunotora mwana mudiki ku ndopa vandifonera masikati wakandifonera kumasikati vandinotiri kupinda ndakutosvika kushamba bwata ahoraiti saka tichangobva pamagobo motikari atatina isi sindofunga aminovhirira china zvarakaita munhu yendofunga akamira nguva yakareba bepe achitsvaga jega yekuti ajege chi motikari yakwanisa kubvisa vhiri vanhu vachingomudza kuti imi munodhakwa kunga hamene musingade kubvisa chi musingade kugadzisa mamichini musingade kutenga majega pakaziya imwe rori ndofunga ndakazopa munhu yewe jega ndobva wajega barabhiswa vhiri rebvaisa spare wheel rake ndobva ndasvika mushamba ndobva ndasvika kumba ndichingosvika kumba ndikasvika baba achibva nditi uri kuita basa rekuhura pamba pangu panapo ndobva ndati kundahura nani zvainzi munhu ari mufoni umu ndiani ndati munhu upiko ndati inini aya mangirikiri nani maimeji yekumastatus aya vanhu vanosenda mastatus vakatowandisa ndombozinde wati kunyepa uri hura kuita basa rekuhura ndakatonzwa nevana kutonzi panapo pakasvika munhu ndisipo munhu iye ukamuperekera akaenda kumusoro kuya ukateera ukanyepera kuti ndienda kuhuni ndikati inini vakati vana ndozvawatotaura ndikati inini panapa murume ndofunga akangobvunza kuti rode kuchichapa ndepi achikwidza kudai ndichibva ndatoti budani apa ndichina unobvunza mukadzi wepachigapo kunobvunza kuti kuno kuri kutengwa here chibage ndoda kuwana mari yekuita sei yekuteera varume wangu apa tonditi amai Enoki makatononoka chibage chiri kutobvunzwa ine chibage ichocho ndofana ndakaendesa mabhagiti 6 museni nemwana wangu ini ndiyo nyaya ndiri kuziva kati akunyepa uri kutohura iyi ndobva watotanga tofonera hama dzangu achidziva kuti hure ndabata mwana wenyu nechikomba kunoku hure riri kunoku ndofunga wakapopota baba usiku hwese ndandiya nemalemoni kumhondoro kuyasisa wangu wainga vasinganzwi muchi vakandituka usiku hwese ndofana ndakarara pungwa takagara vachindituka ndikamuka kuseni amai guru wangu akafona akati tete ndiri kuya ikoko ndichikutorai tiende kumhondoro kunoona atete vari kurwara ndati auyai bva ati zvoni mafunga akakunoona zvikomba zvenyu ndati zvikomba zvipi handiti kuenda kunoona maimisa ari kurwara ndofunga mai guru wangu achisvika akatanga kuvaudza mwana wenyu ari kuhura pana pakamuudzawo zvakavaudzawo zvavakavaudza ini ndiri kumusoro kwaamaingiri kwamaishanti ikoko ndadzoka paipa ati mai guru ndopa ati ina atete handikwanisa kuenda nemi kumhondoro inini mangwana kana ndangobva kumba kwangu ndingobva kumba kwangu ndakazvinangira kupi kunoona atete imi zvakwamuri kuti munoda kuenda here kana kuti hamuchaendi punati zvino ndoregera nei ndanzi ndiye nemalemoni asisi ari kuva ri kurwara plus ndanauya kunotora mwana uyu obvati ainini rwendo rwangu nemutu atosiyana ndofunga ini kuseni ndichimuka saka mai hamusi kuhura ini handisi kuhura hamusi hamusi tengesa hura chi hamusi tengesa hura aiyo handisi daidzai vana daidzai Enoki mambonzwa varume venyu vachiti kuna amai vanokokupedzisera ndawanzwa amaishandi mirakataura asi kana ndine nhamba dzemunhu anenge nazo ndakada kutsvaka maimeji anenge achimupinda pachimutumba abereka itasachii asi kasina nhamba dzako aizozva hayi achiitii manje apa ndine mwana andikuzwa mfana wangu boere uribo gara kwepapo ava ndienoko kwavo nditi kwavo unoziva ndisekuru wera wakayakumba ava usachemako ausuro taurako ausuro ndisekurera mama wati ndisekuru wakanga wari pai wakanga wari pai mumba pai pasofa ava ndiani unyina mai
Handivasiya. Amasi. Ava ndiani wakwanza anza mama ndiani? Watiri ndisekuru. Andisekuru. Eh. Vakagara kwenguva yakareba sei? Na? Vakagara kwenguva yakareba sei? Angosvika kuti bachikoro wangobuda mumba wangoti andiperekedza kunyika. Kui? Taurisa? Handisi kunzwa zvakutaura, taurisa? Taurisa. Vakati andidorodera kuchishapa. Andiregedzei rodi kuna kushapa. Oh. Vakazodzoka futi here? Ndangoona bachikoro ndangoona mhanya. Wachimhanya? Alright, ndako mwanangu. Ndiri mufuti. Vana vangani? 2 pane mwe musikana mudiki. Ndotora mwe. Pane musikana. Apurasi? Grade 3. Uyu grade? Grade 5. Ah, it's all right. Zakwana. Amai. Mwana ona sekuru wake. Kundisekuru ka. Mwenzi wenyu amakamupinza mumba. Andambowapinza mumba. Ndofa pamba pangu baba pangu ina baba road. Panodarika nevanhu ndofunga vanhu vachinja vanongodarika vachikumbira mvura ina ndamenza ndakupinza mumba. Nena mai. Mabvunzwa mubvunzo kuti makamupinza mumba here mukati. Handina. Makati handakumupinza. Asi ichokwadi here kuti munhu akadarika nemumba penyu. Munhu yakadari munhu kwete munhu pakadarika mumwe murume nepamba achibvunza roda kuti kwete ushu. Zorai mwana. Toda kuvaka imba yenyu imimi. Saka makati mutoe kundopenga. Zorai mwana mukomana. Tarisai muone zvaakuita vanhu vakutoratidza kuti vana havana amai. Havana kubva kutosiya ine vana yavo ndakatosiyiwa kubva ipa pasadzo kana kufona afone. Namba dzemunhu. Kana mari yekuti ari kuitira dare changambe ndakatongomirira kumusha kuti ari kudzoka. Aya mastatus ndofunga unenge une nhamba dzevanhu vanenge vachisinda mastatus. Mwana angaziye foto iyi. Mwana angaziye kuti ngomudai sovhati ndikaona. Mukuta mwana akakochwa here ne. Aunyara here. Ani ndichifi ndotonyara pamusoro chifi. Aunyara chifi. Baba akasara akasitira vana. Ayi havanya ndo sitine. Vakati anda namba dzake vanhu vanosenda mastatus avo. Anditiona vanhu vachenda mastatus avo here panhamba. Amai. Pamusoro changambe. Andinaze munhu wese rakusenda munhu zane namba phone makaisenda mastatus ake. Amai. Imi. Amai. Sigai. Because tinokubhadharisa iso. Muno mampopoti. Musafunga kuti tinotya imimi nekuti munopopota. Tiri kutsvaga nyaya sozvairi. Imimi sigai. Munokona vanhu vese vari kutaura zvakanaka. Munoda kuti zviite sei? Ava ndanchibvunzwa. Chenjerai. Hata muita tutaurei nawo isu. Mwanangu wadzoka. Munhu wekwamona ari pai? Dining pamasofa. Pamasofa. Kundatsomuona munhu? Ndiye here? Alright. Endai. Ndako mwanangu. Hatifa amai. Unoona hapana chinzvonyadzisa chokuti Uda kupa vana vako unhera iwe uri mupenyu. Kasadza kutoratidza kuti vana havana amai havana. Iwe uri mupenyu. uyu munhu unomuzere batai foto iyi. Aini munhu yandimuziva. Andimuziva. Amumuziva? Aini munhu yandingomuziva. Amumuziva zvose? Andimuziva. Makwira dare muchitichi kwemi? Ndatoba wandibudira pachana nenyaya yechifambiso. Vai ndikuti munhu hura. Right. Mwanae mamaini. Takazobvunza pa next door penyu. Andimati akaenda pa next door. Musoro. Takazomuratidza foto iri rakati zvichokwadi akaona. Tovadaidzere kuti pa next door. Ngavadaidza. Sakanganuka kuti mati mimi panzi mimi makati ndaonotsvaga huni kumusoro. Ini ndakaenda kuchigaya ndakaenda kuhuni. Mazoka manechi. Ko kumusoro komainzi muda unotsvaga huni dzenyu kuna amai ava pamusoro pedzimba dzenyu. Kuna mai. Amai pamusoro pedzimba dzenyu. Ai ameshanda ndakutora. Saka tikavashedza kudari kunoku vanokupupurira. Vanopupura simaoni nematauriro avanoita uyo. Vakauya vachiti makauya naiko toti kudii. Muda tidaidze futi mwana here. Ataura kuti mimi mama inono kuchigayo kugeza chibage. Chigayo cheZambia nini. Ko imimi chazokupai kuti munhingirike mukwire dare muchibva kwasisi. Chi? Handisi kubva kwasisi. Musi woyo wandakauyayo ndichinhingirikina baba wangu pandakarongedza bhegi wakabva nditirongedza bhegi robva waendera futi. Ndofunga sisi wangu washaya inini sisi wangu wazoshamisa 20 February. Baba wabva wanditi haurongedze hembe dzako ndoda kutotengesa stand. Ndatoona munhu ada kutotenga stand. Stand yoda kutotengesa because hapana benefit yako muri kuhura pamba pangu. Ndipo ndakati zvona
inini ndichiri ndovandaka naamai aivayo ichimbogara amai nini naamai kumbo mungatsanangure tembomaona amai chiya amai ndakupai kuti tibvise kuti mimi mwakaita zvisina basa munofanwa kuya kudare waine chapupu chimwe chacho chimwana tabata isusu mwana hamuna kubata kuti mwana kuti achokwadi kasi ndoda kuti mudzokere kumba kwenyu kumba kwemurume wenyu munonobva muchibva ikoko mazona tataura pamusoro ichangamira murume uyo ari kundituka kuti ndizogura dare kudaiso ari kundituka inini hama dzangu dzese uchikuda mukadzera murume uyu ari kundituka achifamba akaudza mukwasha wangu chaiku ndikakubata nama yangu mbuya kundichikomba mukwasha ndofunga nyaya iyi ndakabvunza nouyu manheru zvokuti ndakasvika chita chinosvika pamwe ndikamutoura ngatanga mubvunza mutokoro kuti komanga muchiri kupi zvakanzi kumba ndokuziva ndoshoko raakandipindura ndaitobikira vana inini negumbo rangu andi atoziva kuti murume aya hafambi anenge ari pachivanze haana kwaanoita se kwaanenge like adzoka pamba apo pasina mazuva mashure mbichana paakakubvunzai mwakapindura zvaataura here makati idi amira iwe pindurai kumba unokuziya ndakangoti ndanchiyo ndandiri murodi mamu murodi kasi makamufunira nguva kuti makwenda kumba ndikawafunira kuma2 makasvika nenguva 2 dzemasikati mazosvika kumba nguva ndikasvika kuma6 saka dai mamuri ndimi mainzwa sei kuti munhu kuma2 ozosvika na6 tomboti ndimi bva pashamba pano panosvika notsoka kutobva pashamba muchipi ndofanira kukudza ndaibva kwakumondo motikari ikambogurunwa nechibviswa sikavatsanangurira here ndikavatsanangurira zvesa vakati uri kunyepa uri kuhura pamba panapa saka baba vari kundituka ichende everyday kuti uri kuita basa uri kuhura pamba panapa waihura pamba panga yaurongedza zvinhu zvako sendi yamuda kutoitengesa ndofunga ini ndikadzokera kuparire nyatwa ndikatora mari yavo yesimbi vanzi simbi haichaita zvainzukura munhu akabhadhira ndofanira kanotora mari yesimbi baba wako aitora mari iyoyo varondifonera manheru vachirwa magilekilebod achiti mari yendi kutoidya inoda kutoidyira svoto ukaishandira mahara nyaya iripachena mwana norunhu rwamai mwana akataura pane eji yemwana iwezi akanyepa bati zera rakutorwa kaviri kamafanira kuti muchikokemimi zera remwana achitaura chokwadi nekuziva fesi pafoto nemunhu wakaona vachitivha kuchikoro handiziva rimwe chete vachiona vakagara pasoka muchete naseko tingatisiri kuenda kure asi mwana akaita kuna mai chimanyeni baba pamusoro mwana kauyu anochichidzira bhake zvokuti hameni ese mwana yabva kusena asina chaadya uyu ndofanira mutenda unotinga chikafu baba china anototaura kuti kana ndiri baba wako usaende mwana iye hana chaadya kubva kusenu kana uri baba wako usaende unotinga chikafu kodya haana kudya muri kuti kudino zviri kuitika nababa nokuda kwenyu ndimuri kukonzeresa imi ndimuri kukonzeresa kuti zvinozi munhu wese kana ari kufamba murodhi anotoona kuti mwana uyu haana mai kana mapfekero akaita hembe dzake dzikuamza ati haana amai vake vari parefu sarudzo ndeyavo muri kudzokera kumbai kana mudzokera tosangana kudare kuno kuchangamira ozi vanangu ava atoparisa nenyaya yekuti vagara dare amai vavo saka uyu mwanangu akatoenda kumunda anzi waudzire baba wako iri zamu rangu iravo haufokona chiso changu da kuvera zamu pamhaja zera iro richiudzwa mashoka yamai yavo after all inini ndakatombokiya imba mubhedhuru inini zuva rauya manheru ungati kangotaura nyaya ngwadiri tabvunzana kati akarara achifunga nyaya ndamubvunza kuti azviziva sei kusenseni asvika usiku kusenseni akangoda kubuda panze ndakati aiwa mbude kamadzimai tara kutoenda ndikati ambude musina kutsvaira kana chivanza ndati munhu anga asipo unotsvaira chivanza ndopa ndakakiya dho chiye tinazotaura nyaya diri inoyi akapasa dho akabuda panze akandaremera muyambe village nderangu ndikugeza ndega achitukirira ipanze achiedzera panze andi nderangu ndikugeza ndega ende ndichatonyengwa kwati ndati ndanyengwa achitaura ari panze indatomboda kuti titaurire nyaya kuti tipedze mumba medu svika shungu dzedu dzapera tiri mumba asi akapaza dho akabuda panze ini ndakazosuduruka inini ndakaenda panext door ndaenda panext door nditiza hondo posi ndandikwanise kumira nemakumbo ndikumira nemadhongo saka aida foni ye manje yanga ndinayo foni yanga ine foto remunhu ndoyaida kutora foto akasvika kugwaza neshambo akandirova pachangamira neshambo bukadzo ndakarasa madhongo zvivanga ndikandora shambo akatobatwa nemanext door aida kurwa nemanext door uyu manext door ndiyakazo yakabata akada kumura usika ndikuda kurisa munhu akadai nenyaya yakadai aida kurisa foni kuti adiriteji mafotos aya right ndatora foto iyi foni ndinayo uyu akabhatiza nerisiti rangu resimbi yokuharare ndobvaenda naro kumondo robva azoenda kuharare zvandisingazive nini aida kutora mari semashoko anga ataura kuti da kuna kuti chigumbo chagadzirwa nei nava ndabhuloka mari
kwarari saka ndazofonwa nabankuru vasiri kuziva ndabhuloka mari ndokwangani akatora mari yangu nabankuru angane mukoma wake murume mukoma wake waichengeta ndiye akazotora mari yangu andikazofura ndati achitorei mari yangu ndakuenda kugarani pretty much ndopa wakaiti tisangane mushamba tisvika kusvika tasangana mushamba ndafunza ndikuyopiwa mari yangu yesimbi kuti ndiende kugarani bankuru vacho vakangosvika vati vangawirirana here vakangosvika kwandiri nini kuti mune foni here ndikati afoni handina pairi svikanzi asi kukwanisa kupai mari yenyu yesimbi kana musina kuti pachi foni vada kudhirita chi umbowo animona ndopa ndikati mai foni pairi handikwanisa kuiwana bcause iri mumota munhu ane mota vachatobuda mushamba muno chatoita kuzotsvaga svikanzi akana musina foni ndopa akabvisa $100 bapa mukadzi wangu $100 svikanzi ndotenga chi foni ndopa ndikati inyaya yeka ipolisi kesi yamukutenga ndopa ndaenda kuripota kupolisi kushamba ndobva watofonirwa ari murodhi achienda kumondo kwambuya ndokuva ndakazotera mari yangu ini chinovapa foni ndiitora foto nditore mari yangu ndinochipatara ndomatera ndakazoita mari yangu yesimbi paida foni ava bankuru ndo vane mukadzi afa ane mukadzi afa manje aichengetwa nomukadzi wangu vakazoya vachida foni amai muchiri kuda imba yenyeni amai tingopedzani naye sanganai nomubvunzo ambuya muchida imba yenyeni aiwena chada murume enda netana noti kunge takanyamu panomira parodi munhu sandingachidarika wese andingaiti ngomudaidzira yemunziwe chipari kudaisa kandanetana mumoko kwemimba yenyu mwamurume wenyu mari makaregerere kuti vapei mari yeyesimbi mari yesimbi ndikabva achinyarara hama yangu mama vakuru vakati vakatiza nemari yesimbi bamunini ndokupai chii ndokupai mari yenyu wapei mari uchuda mukadzere ndakutongotyira wana kusekutaura kwaita kuti uchuda mukadzere hamukadzi nanichimuda pasina nanengani kudiwa pachena kuti ndiana asekuru avo bcause asekuru avo ngasviswa saka pakudiritsa asekuru avo asekuru avo ngakasevhwa mufoni kunzi andilo anti vanga vakanyisevhwa kunzi andilo macontacts avo anga asiri pane antelope anga asiri pagroup anga akaiswa kumafavorites ndosita ranga ripo ndo foni yaipinza message kwakanaka here andokuvasada kuti mhofu right saka ndakazotsvaga nhamba dzaishandisa pandikadawo dzitinitraya kudziisa mari dzavaisendisana vachisenderana dzasiri registered yazoenda kueconet ndokwazonditsvagira uyu munhu anonzi liberty mutese kwanogara pasoma primary school plot 106 zvese ndakazviwana alright enemompa samuel akumani hamuramba nezvoso handikuona kuti vana vanosara vari nherera munhu akaita nyaya iyi ndiani enanopa anzani liberty ani liberty mutesekwa inonomba pechapupu chousekuru iri foto iri richengetika tosara naro ngarisari pese munodzoka musi wa5 amai manzwa pamusoro ichifi ndodzoka musi wa5 but murume ndaachida kundituka kana kundishambadzawo nyika ino zvaari kuramba achiita kuti ndakabata mukadzi nechikungu achaita kudari amudare zvapera alright makachena kamai hamuna problem avena nda problem mai mune witness yemusoro kwayadataura amai vai muri kuya navo amai vaenda vauya iwe amai vaenda vauya next door